Magadi, nasi tawenda beautiful tete here. Tine nyaya yatinetsa panapa. Saka munhu wacho namusikana wacho atachazotifunira nasi. She wants to talk about it. But nyaya yanetsa hanzi ndiri mukadzi ane makore 40. A single mom ane vana 2. Nyaya yangu yakamira yakadai. Muna 2020, I lost my parents in a car accident, and panguva I was residing in South Africa. My problems akatanga when I came back from Zim kunoviga vabereki. Murume akatanga kuita chipambi, something he never did makore osa ndakange ndagara naye. Pandakamubvunza akabva atanga kusarara kumba akandiudza kuti ita zvawafunga. That's how my husband left me for another woman. I met a friend, a lady ku church, aida zvekunamata, and I shared my story with her. This lady was also going through a divorce, and akanditi she was planning to go overseas kunotanga upenyu hutsva. Ndakafarira the idea of starting afresh in an overseas area for that matter. I started planning my journey with this lady as she had promised me kuti aizondibatsira. Munongozivawo mhinduro yaMwari haiuye pakafanana. The lady got a job first. I was happy for her. Ndakamuperekedza kuairport akasvika, typo. Akasvika together with her kids. Ndakasara ndichishingirira kuita ma-applications, mabasa ndichiwawana asi kuti process yepaperwork itange zvaita kunge pane mhepo. Then I met this lady again. Iye tichamuti Paida. Ipapo ndo pandakairasa, I must say. Paida akandipa nhamba dzamadzibaba achiti vaizondinamatira and vakange vachibatsira vanhu vakawanda. Kutaura chokwadi, namato yamadzibaba, it was your ordinary water, nedombo, nothing suspicious. Vakandinamatira, vakatondiudza kuti musi wakati mapapers ako anenge aita. Zvakanaka, zvakadai zvakaitika sekudaro. Ndakauya kunyika yandiri and ndaishanda zvakanaka. Madzibaba vai ndakanga ndisataure navo because ine hangu ndiri munhu anoda zvekuenda kuchurch kumapostori. It was out of desperation. Nyaya yangu, I started seeing my status amadzibaba pama social media platforms. Zvinhu zvavanoita, it's more like satanism to me, and it doesn't sit well with me. Madzibaba now is constantly contacting me, demanding money, and sometimes ndinenge ndisitorina mari yacho. And at some point I blocked him. Vakanditsvaka neimwe nhamba. Vakandiudza kuti if I stop giving him money, ndichatambura, and he's going to make my life a living hell. I'm talking of munhu anoposta achishedza mazita evanhu achiita mhiko pajekerere kuti munhu atambure. I really want this man to leave me alone, and I don't know what to do. I've lost so much weight because of stress and constantly fasting. I was in hospital last week, and the doctors advised against the fastings as it is now taking a toll on my health. I pray about this every day. Maria ndinowana, I don't even see it anymore ever since he made these threats. I need help, but not nganga kana maprofita. I just want him to leave me alone. Ndatambura. At some point I thought of killing myself, but vanhu vanosara nani, ivo baba wakaenda nemumwe mukadzi and never looked back. I'm trying hard for my kids, but this madzibaba is making my life a living hell, because Maria ndinotambira is enough for me and my kids. Ndo paperera nyaya yangu. We'll follow comment section for any advice or help. Thank you. This is just the short version of the story. Nyaya yacho inhoroondo, but I've touched on the important parts. Thank you. Munogona kuvereka. Magona kuvereka. Ayo mati isaka kumakale sho. Ngati kumakale. Like I spoke to you until I told you. I spoke to you atachafona nasi ari kuti iye zviri kumushungurudza madzibaba vanomuthreaten vanoda mari every day. Saka what do you think? What should we do? What should she do? Ini pamwe pacho ndotofunga kuti madzimai uyu munhu akatamba nevanhu vanobata mushonga, iwo you can't fight a battle uya usingakwanisi, iwo hauzvikwanisi zvemushonga unozvizira ku ari kunamatawo, that's the best way she knows how. But pamwe, don't you think maybe pakutoda intervention chaiyo yekuti madzibaba vambodiko womboedzwa mapurisa? That's what Antipegi was saying. No, this guy ari take advantage. Chekuti anga chechitupa kubuda kwemapepa handiti ataura kuti it was just ordinary water saka ndofunga kuti susu sometimes we're not patient. Kana tichi apply zvinhu zvedu we are not patient. Tomhanya tonotsvaga help.
maybe ingade akangoapply asina kumboenda WaMadzibaba zvaingodi zvaingofamba because vangana vanhu vakaenda vachingoapply isusu apa takuti pamwe apa kushanda power yebelief handiti kuti pamwe hapana kana zvavari kumboita madzibaba pamwe zveshuwa upenyu hwangomo kumirira kungotangi nekunoti zvinhu zvose zvasangana zvinowanikwa zvekuti zvinhu zvinombooma asi because iwo wanga wagara wabata ngogara wabata hauchazivi kuti zvinhu kutambura kwandiri kuita uku wakutofunga kuti zvine connection toita seiko ini ndacho like when I read story yake ndakabatikana ari kutoti nini munhu anodimanda mari anytime randomly kungoti ndipe 100 pounds ndipe nandisi mari dzachidzofa basi tongoti munhu akandipawo 5000 unoiwana anytime randomly is taking advantage kokuzo kwanzi ndakavablocker then wakauya neimwe number kuseri vari kumushungurudza saka plus vati kwai munhu anoita miko pajekerere kuti kana akatoti iwe uchaona moto anotokuonesa moto saka ndokutya kwaari kuita. I think we should pray about it. Kunamata kanita kutofasta akutorwara nekufasta ava kutofasta saka inini alright ko kana akaita so kana kuti ari social media ombodelete Facebook page yake then she changes her number altogether oidzima kuto finding a new WhatsApp number. I think that's a good starting point. Anyatoita cut off ties naMadzibaba apasina mana connection harambi kuvatumira mari haagwi navo haichisei anongokata kuti nini handichadi handichatumiri mari. Then yechi2 ndakazvara mwana akachembera. Right. Ndakazvara mwana akachembera mushure mekunge ndatukana nemukadzi wechigure mukomboni. Tete makadi inini handina mufaro nezvakaitika mulife mangu. Ndiri mudzimai akakura achigara muChinoi, ndati kurei ndakatorwa nemurungu wamai kuti ndimushandire kupurazi kwake muChinoi imomo. Pakunoshanda papurazi ndipo pandakasangana nemurume wangu ari driver wetractor asi aiti kana weekend aienda kumba kwavo kuBanket. Ina handina hangu kuda kubvunza nezvekumba kwavo kana nezvenharaunda yaanobva ndaiti ndezvekutamba asi ndakazobata nhumbu ndokudzingwa basa ndokuuya kwandakaita pamba paumwene vangu kuno kuBanket tichigara mukomboni. So ndakati ndatanga kugara kuno vakadzi vekuno vakaita sevakandivenga handizivi reason yaiita kuti ndidaro asi ndaingobvunza murume wangu kuti asi pane wawaidana naye iri kuno zvinoita ndivengwe kudai iye aita hapana. Ndakasvika pakuzotukana nemumwe mukadzi mushure andirambidza kuchera mvura pachibhorani. Ndakatukana naye zvekuti vanhu vakaungana asi vamwene vangu vachisvika vakasvikondidonedza vakapfugama vachikumbira regerero kumukadzi iye. Vakati vasimuka vakandibata ruoko rwangu zvine simba vakafamba vachindidhonza. Tasvika kumba vakatanga kupopota vachiti unoda kundiparira nematambudziko here. Ini ndikati nai mai mungandipfugamire mwana mudiki akadaro mungapfugamire mwana mudiki akadaro munomutyirei? Vakati muno mukomboni kana une mimba siya zvekutaudzana nevanhu munoitika zvakawanda. Mukadzi wawatukana naye mukadzi wechigure uye vese waanetsana naye anosangana nedambudziko. Mai vakaenderera mberi voti unoziva here kuti kuno mukomboni unotakura mimba 9 months ukasazvara mwana wawainzwa achitamba mudumbu. Vakati unoona mai vanogara paimba ipasiri vakasenga mimba yavo 9 months vachitonzwa mwana achitamba asi vakuda kunozvara mudumbu makanzi hamuna mwana mune mhepo. Tete ndakapindwa nekutya ndikatanga kunoshandirwa every week kumasowe ndichiti ndibate mwana wangu mupenyu uye iniwo ndirarama. Ndakati nhumbu yava mu9 months ndakarota ndichiita sendapinda muleba. Ndapinda kudaro ndakarariswa nemanesi asi vaive vakapfeka hembe dzechivanhu asi mumwe aive mukuru wacho asina kupfeka akaita sechigure chiya chinonzi chimwimwi. Vanhu ava vakatanga kundizvarisa tete vakatora mwana aive mudumbu ndokundiisa mumwe mwana aive aita seabuda mudumbu rechimwimwi. Ndakapepuka nekutya tete ndikadikitira ndokuudza murume wangu akati toenda kwaMadzibaba vatudze zvinorevei. Takasvika kwaMadzibaba vakati dzingori hope hapana zvakadaro zvinoitika uye mwana takamuchengetedza hakuna chinoitika kwaari. Ndakapiwa muteuro wekushandisa kusvika musi waizozvarwa mimba. Tete mimba yakarwadza ndikaendeswa kuchipatara asi ndakati ndapinda muleba ndakati ndapusha mwana wangu ndakaona manesi achitiza.
handina vamwe vakatanga kushedzera kuti vamwe vavo vauye. Sister in charge vachipinda mulabor ward vakangoti katsira mwana mumuratidze mai vake asapindwe nemhepo. Asi ndaiona kuti manesi ari kutotya kubata mwana wangu. Sister in charge vakazongocheka kodi ndokubva vandiratidza mwana vakati mwana wenyu mwanai, ndokuona kuti mukomana. Vakamuisa pascale asi ine fesi yemwana ndakaita sendaona kuti body ndiye mwana asi fesi ndiye munhu achembera. Semunhu aiva aneta ndakangoti pamwe ndaresva kuona, asi kana ndaresva ko mamwe manesi ari kutyei. Ndakaenda kuwadi ndichisiya mwana achigadzirwa mulabor. Sister in charge ndokunditevera vakati unogara nani? Ndokuvaudza vakati tipe nhamba ndinoda kuona mhuri yako. Vachibuda nesi akapinda akabata mwana wangu, haana zvaakataura, akangoti radzikai mwana kumadziro emi mouya kwekutanga. Ndichinotarisa mwana ndakafenda tete nekuti zvandainge ndaona zvakandityisa. Mwana wangu ane bhodhi yemuchechi asi fesi yechemberi uye bvudzi rake raiva ratochena kare. Tete ndakazomuka asi mwana ainge achakangodaro uye nanhasi akangodaro tete. Vamwene vangu vakasvika kuchipatara vakangoti handiti ndakakuudza kuti munhu watukana naye haasi raiti. Murume paakaona izvi akadzokera kubasa kuchinoi, haana kuzodzoka. Mwana kana achichema anochema sechidhara tete. Kuyamwisa ndoyamwisa asi ndiri kutya kuti ndiri kuyamwisa munhu here kana chidhoma. Tete mukadzi wandakatukana naye haazvivanzi, anotonzwika achitaura kuti ina handinzwaro and anototyiwa zvemachokwadi. Handizivi kuti ndoita sei, handikwanisi kuuraya mwana isiri nguva yaMwari, asi ndinoti ndikamutarisa ndinoti achazovei mwana uyu Mwari dai mamutora hake. Zvinotyisa because mwana wacho nakana ukarega kumuyamwisa kava kumustafa mwana akabuda mumwana ane fesi yemunhu mukuru. mwana ini ndambofunga kuti maybe hakuna here medical condition yekuti mwana anosvaka akadai. Ewaka nyaya handiti maiudzwa here kuti chikure ndo chakadai. Hakuna medical condition yakadaro. Zvakaoma. Ndangosarawo ndiri speechless. Amene kuti zvingaitwa sei, but I think maybe since isusu pane vanhu vakuru pachano pano vanoona nditi vanhu vakambosangana nezvinhu zvakadaro, maybe mungauya moti advisor isitiri vadiki, handimona kuti tiri vadiki, motiudzawo kuti how can we help this lady iye aite seiwo neproblem yakadai so kana kuti vainde vanokumbira ruregerero kumukadzi. Ini ndo zvandambofunga ino kuti ngaenda anokumbira ruregerero nekuti nyaya yacho yavakatukana isi nyaya yehombeka yekuchera mvura pachibhorani. Anongonokumbira ruregerero. Kokuzorota manje uchinzi ndakazotora ndinge ndiri kubara mwana ndokubva achinjaniso zvinhu zvechivanhu nemwana. Zvinhu zvechikure. Zvigure zvitoriko. Zvigure zviriko, zvigure zvinoshandisa mushonga. Maigara ukadoma kamuzvisi. Zvigure zvesovada. Zvigure zvekumufakose zvigure zvizere kumufakose. Ukangopiwa threat nechikure. Unotofanira kutoitora serious. Saka inyaya I think ini nangu personal ndongoti ngaanokumbira ruregerero mukadzi uya. Ngoti ndayazokumbira uregerero ndokumbira ndakakukanganisirai utoenda uri hambuzve apa ukuitira kuti upenyu hwako huendere mberi chero wanga usiri wrong. Dzimwe nguva apa takuita kungoti uite paite peace. I don't know what you think. Ndizvozvo anofanira kungokumbira ruregerero. Alright. So thank you guys for watching. Tikugumira episode yedu panapa tichadzoka zvakare. Anditika. It was nice being with you guys. Ndava kuenda. Navatete. Salad. All right, bye.